Amen. Saka muri kuti ameno samuri kuti tukirei. Hapana, matora number plate ka. Makuti sungisa endera mberi, mhosva yedu ndei. Yokuti tisatore nawo here. Manga muripo here. Tiuye kuGokwe. Kuno ndoko akafira tazozwa chii chakaitika. Imimi information yemunhu munofila seri hamangi anga akadhakwa nyonyora kudii mama mutengera doro rachona munhu afira kuno kwandiri muda information and muda information. Shika manzo munhu akafira kurani ashika nditika here kuti mire mutaura nesu amadzemunhu tashika but mimi munhu ane vana remember munhu ane vana vanataura mavideo ava kurati satava kufirimidza vana wakanda kuposta dzipedzi vana munhu yanta sei pana zomutaurisa zvobasa. Pana nesi aishandira kuGokwe uyo akafa hanzi akaita zvekudonha. Naizvozvo akaenda kunovigwa kumusha kwavo kwa Murehwa ku44. Shamwari dzake maworkmates akaendawo kunomuchema. Asi zvinonzi murwendo rwavo vaive vachinwa doro. Izvo zvakazoita kuti mumwe wavo ange achinodonherawo zvakare mumvura ndokubva ashaya dzikazopedzisira dzava ndufu mbiri. Isusu vashandi veDrewmas Media tichiudzwa izvozvo takabva tamhanya kuti handei tinonzwa kuti chii chakanyasa kutora nzvimbo. Tichisvika panzvimbo takaita nhau yedu tatopedza pakabva pasvikawo motokari yaive yakatakura hama dzemufi. Isusu hatina kudziziva. Vakasvika vatori vedu venhau vakutokonkluda program. Ndo pakatangira hondo yese kunzi sei musina kuya kuGokwe kuzotora nhau iyoyo. Mungaite nhau yemufi wedu muchiitira kwamusingafanirwa kunge muchiitira. Mungadai mauya kuGokwe. Ameno maziro avanoitawo kutorwa kwenhau. Naizvozvo taenderera mberi edu nekuburisa nhau ino, asi takanzi ikangobuda chete muchazviona. Tine hama mabhosi muhurumende uyezve imimi vacho pane zvatichakuitai nekuti tiri veGokwe. Zvese takazvirekodha, zvimwe zvacho hatisi kukwanisa kukupai nekuda kuti paitaurwa zvinyadzi. Uyezve zvavakati vachatiita kana taburisa nhau iyoyi tinazvo zvakare. Uyezve chimwezve zvakanzizvo tichandundudzirwa kumatare edzimhosva. Naizvozvo isusu hatimire kuburisa nhau, takamirira musi wokudanwa kumatare. Naizvozvo ndicho chirongwa chatiinacho muzuva ranhasi. Farirai chirongwa. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Patinoona ana sekuru wetu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokwazai muri yeZimbabwe. Rangu zita Talendi Kufumira Muyera Soko. Ndafamba nawo mandlovu pano tauya kunzvimbo yekwamurehwa ku44 uko kune chiitiko chakaitika wamandlovu. Makadi zvenyu Soko? Ndinofara zvawo. Aiwa mazuva angawandisa ndisingakuonei mukanya ndandatokusuwai veduwe. Aiwa inyuwe. Aselibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka esiya phambili njengokutsho kwethu ilanga lelanga liza lithwele okwakho. Namhlanje ke sikhona apha ku area 44 sisemurehwa lapho esihlangana khona lisenzakala esikababa wayekulo baba wabhubhayo eseGokwe. Basibebuye ke ukuthi bezomncwaba khonapha eMurehwa. Kwasukusenzakala ke ukuthi bemncwaba ngesikhathi bemncwaba omunye ongumngane wayeze ukuzoncwaba. Wasesenzakala ukubana wasebachiya layi.
besendleleni yokuthi bengcwabe omunye ababebezelayo eGokwe okuyinto emangalisayo kuyinto ebuhlungu kakhulu kuthwele wafayo wangikhona wayedakiwe akakhulu okuyikho kungabe kwabangela ukubana wathathwa ngamanzi emfuleni kumbe kwahamba njani manini ke asilichiyele izihlobo labangani besichasisela ukuthi akahle kahle yikwini okwayenzakalayo nyayithi kayinosuwisa zvikuru nokuti kwanzi munhu Mandlovu abva kuGokwe kuzochema munhu afa asizochema mama yake wayeshanda naye osvika iye ndiye akuchifa futi odzokera chitunu odzokera achituna asi auya kuzochema munhu wayesenza naye aiwa zvinorwadza zvikuru njengasuku zonke ke siyalikhuthaza kuba lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndinonzi James Chikaka. Ndini muridzi wepanapa. Ndiri mwana wepanapa. Maziviro andakaita ndeyekuti takanga taenda kunonzi ku44 kumashops. Then takazobva ku44 kumashops takaona bhazi rakanga rabva kuGokwe riri panapa. Nevamwe vanhu vakanga varipo. Tichipinda mumba umu takaona mune munhu akanga aiswa mumba imomo achinzi munhu yakaita se adhakwa asugona kuita se asugona kufamba kuyambuka kuti tiende naye uku kumhiri kune pane rwisi apa saka tamuisa mumba umu ndomaakuita se ndomaagorara tichibva taazokumbirirwa nemadzimai vamwe vakanga vanavo kuti atikumbira kuti vaite se varare mumba umu vachibva vapinda vamadzimai vachibva vatomutorera zvinhu zvaanga anazvo zvese muhomwe nemafoni ake tichibva tatoyambuka tese kuenda kumhiro saka takarara tese kunhamo ikokoko pungwe tiriko kumhiri ikokoko vanhu ava manje vaakutozodzokera kundofunga after munhu atovigwa ndopavakazotanga manje kuti ko mumwe wedu uye uyu watanga tinaye ndokutanga kumutsvaga kwavakatanga kutoita asi kubva kuseni kwese kusvikira patime yekuti vakanga vasati vakudzokera havana mbobvira vavaita se vambomutsvaga vakatozomutsvaga patime yekuti ayakuita se vakuenda ndo maziviro andiri kuita se andiri kuita mafambiro akaita achiitikwa takatozonzwa kunzi zvoni munhu uye anga achitsvagwa azowanikwa tatodzokera tato ku44 kumashops takatozodzoka takauya pano takasvika zvichinzi munhu wawanikirwa kumvura uko ari mumvura zvichinzi awanikwa vakatofa vari mumvura takabva iko takatonosvika iko takaenda takanoona zvishuwa takatoona pato nemapurisa akanga atouya ipapo panzvimbo ipapo tinotenda saka ndo maziviro angu andiri kuita takabhosista tisipo asi tisi varidzi vepanapa ava vakaskovhura mumba pasina kana muridzi wepamba panapa ndobva vasongoranzika munhu zvisina kana munhu panopamba ari kuita se amboziva kuti panapa pavhurwa tobhozidhori ranga risina kukiwa imba yachona ndiyo iyi ndomakanga mune munhu hamuna ukama here nevanga vafirwa ava zvekuti pamwe ukama hwenyuka ndo wakavapa simba wekuti arega tingosiya mumwe wedu panapa vepamhiri tine ukama navo ihama dzedu pakanga pane nhamo chii chenyu kwakaitika nhamo tiri inini vakashaya vachona ndinotovati baba ko yakazosiyiwa pamba ichi chenyu akaita se akauya akasiyiwa pamba akazoshaikira hatitombomuzive ishamwari yemunhu akanga afa bhoze vaishandira kuGokwe kuhospital saka vaishanda vese pahospital ipapa saka vanga vatouyo havatozive nezvekuno saka vakangosongosiwo kana iye wachona atotonzi akavhura pamba pachona haasi tori mugari wekunoku futi asi muzukuru wepamba pakanga pane rufu panonzi panyakuchika pamhira muzukuru weipapo saka ndiye akavhura pamba apa achingoti pamba pana asekuru pamba pana asekuru ndoye akasikoranzika munhu mumba izvinhu zvakaitika isusu tisitombodipo panapa saka takatozouyo tichitosvikawo panapa kusikowana zvishuwa mumba makaita se mumba mune munhu arimo takayambuka takaenda zvedu tese asi munhu akatorerwa zvinhu zvaakanga nazvo nevanhu vake ivava shamwari dzake dzekuGokwe dzavaishanda nawo ndo vakanga vationa maparticulars ake aakanga anawo ndakanzwa munin'ina wangu
achinditsanangurirawo kuti pane munhu asiwa akarara mumba, then achibva aenda kunhamo, iye munhu akarara ari kunhamo, ndo pandakaziva chete kuti kwasiwa munhu anga akarara mumba. Zvimwe zvinhu zvakazoitika zvese zvandida kuzozisa zvangu kuti zvakafamba sei. Ndinonzi Tawanda Magirifa. Ini takangobvawo kunhamo uku tisatambuziwa kuti pane munhu akarara kuno akazoshayikwa. Takatozoti tatopedza nhamo iyi tatokudzimba topatakanzwa kunzi vakomana ava ndovabvunza vachitobvawo kune bhazi kuti ko muri kudzokera netsoka zvaita sei. Zvikanzi kune munhu hatina kuona kumagurusa mumwe wedu atakauya naye. Topatazonzwa nguva zvikachinzi anzi awanikwa akashayika murukohwa akafa ari mumvura. Topatazomhanya uchiya kunozoona kuti ndezveshuwa tichiona mapurisa achiuya kuno. Vataenda kurohwa chibva tamona atoburitswa atoo panze. Ndopatazosiyiwa mapurisa achidhisika kuti vachitakura vaende naye kumochari. Ko tinonzwa kuti pavakauya vanhu vanga vakadhakwa ichokwadi? Ndo mataurirwo ari zviri kuitwa. Zviri kunzi vese vakanga vatori zvekudhakwa ndo zvakanga vari. All of those people vakanzi vakanga vakadhakwa. Which means ndofunga vakabva vachinwa vachitoya kupi kuno kunhamo. Zvakazokonzeresa kuti munhu atadze kuti asvike kunhamo kwaaenda. Zvinofanira kunge zviri hwauri hwawa. Maonero amakamuitawo murwizi anga akamira sei? Ndakamona atoburiswa akarara atoo pasaiti. Pane mapurisa vaidorambidza vanhu kuti vanhu vasawande ipapo. Asi tingati chii chakanyatsomuraya? Imvura chii? Ngofungirawo kwenyu. Ndinoti semunhu atisinganyatsoziva zvekuzonzi aimborwara aidi izvi zvaitaurwa nevanomuziva vakauya naye, nekuti akamboita accident, nekuti ruoko rwake rakadai zvese hatambozviziva. Takatozotaurwa nevaridzi vakauya naye. Saka kuona kwangoita vanhu pamwe tiri kuti kudonha kwaakaita ikoko pamwe akatadza kumuka nesaidhi raakadonana naro semunhu akanzi akanga akadi akaremara. Tozi mataurwa ari kuitwa. Asi kuona zvaari bhodha hatina muona. Takaona akarara afukidzwa neblanketi. Ini ndina mai pano. Ndini muridzi wemumba. Makapinzwa munhu uyu. Munhu uyu kana kutomuona chiso chake handimuzivi. Asi kungonzwa kunzi munhu wevamwe ivava vakabva naye kuGokwe. Saka mapindiro akaita mumba mangu ina handina zvandinoziva. Kwakuzongonzwa zvichingotsanangurwa kunzi munhu uyu kuti azopinzwa mumba umu vakabva kuGokwe vachinwa hwahwa vakangodhakwa vachibva kuGokwe kwavo ikoko. Saka anonzi kana nemubhazi imomo aitopunzika. Kunzwa naivo varidzi vake vaifamba naye vachibva kuGokwe. Mazvanzi zvichingonziwo hanzi munhu uyu airwara netsviyo kana kuti izvozvo hanzi akamboita accident here akadai ruoko. Zvesezvo zvaitsanangurwa nevanhu vekuGokwe. Saka masvikiro avazeta pano nebhazi vachiburuta munhu wavo uyu ina handina ruzivo nazvo, nokuti inini ndakanga ndangobvawo pano riri zorodoka kuma4 tichienda kupi kunhamo kurufuku. Saka kubva nguva iyoyo yanhambodzokera kuno kumba ndakatozouyawo iwayo ekunzi hanzi kune mumwe munhu ashayikwa wevanhu vabva kupi kuGokwe. Saka vanzi vanhu ava vatombonosvika ku44 kubhawawo vachifungira kuti pamwe munhu yaari kupi ari kubhawa ku44 vakanomushaya. Saka vanomushaya ikoko ndopavakazodzoka bhazi rasumuka pano rekuti vaakudii vaakuenda kuGokwe, asi mumwe vakanga vasati vamuwana. Saka vachiti kana vasangana nemunzira vobva vadii vobva vangotakurana vobva vaenda.
saka pane vamwewo vakadzoka vaye kuenda kunomutsvanga ku44 ndopa vakasangana nebhazi iri ndopa vati ku44 hakuna saka vanonzi vakadzoka ndopa vakasvika vakamisa bhazi ravo apa vakati ku44 munhu wedu tadi tamushaya zvese izvi ndezvekunzwa saka vanonzi pamusha panapa vakabva vaita gwakwasira kupinda muzvibaho mesomo vachifamba vachitsvaga mumwe wavo zvese izvi ndezvekuita kunzwa kana nekurukova kwesoko vachizonzi zvese vakanga vachifamba vachitsvaga munhu wavo isu zvino nguva yakuti tizonyatsozvinzwa zvinhu izvi inguva yekuti munhu ndodaira kuti akavigwa kuma1 asi zvanga zvisati zvapinda munzeve dzedu izvi kuti munhu zvanga zvisati zvapinda munzeve medu saka tatogara panhumbi dzakuda kugovewa zvekuma2 ndopatakatanga kunzwa manje kunzi kunzi kune munhu wekugokwe anzi ashayikwa asi munhu uyu akunzi futi hanzi awanikwa ari kurukova ari kumunda kwenyimimi maichikaka kureva ini ati kumunda kwangu zvikanzi ngati munongozomo kana wanzwa zvakadaro hanti unobva waneta ndapusa kuti kumunda kwangu ko chandidariro chii ko munhu yeyuyu inini mapindiro akaiskomba mangu ndakandisina kumbobvirawo ndanzwa nhoroondo yacho kana kuziviswa ana mhendaziviswa ini asi zvekungonzwa kana panhu paitika chinhu ndo pakazonzi munhu vaburuka kumotikari kubhazi uku ane mutemo kamabhazi kunzi hanzi amurare munhu here mubhazi saka panonzi pakanga paine madzimai egokwe wayo akanga akagarawo neapa saka madzimai aya uyu wangu mwana uyu akanga asipo akanga ari ku44 sezvaatsanangura zvamanzwa itsanangura saka nguva yaakazouyawo paikuti akuuya ndopakaswanawo bhazi rakamira papi apo regokwe iroro vamwe madzimai egokwe wepapa akagara papi apa asi munhu uyu akanga ateswa kudhara mupi mumba saka uyu ndopaakachibvunza akangosvikawoka sepamba pake akaona paine vanhu saka akangosvika achiona vanhu vakagara achibva angonangawo kupinda mumba make haana zvakanhindina achibva angosvika achibva avhura dhoo rake achibva apinda mumba apinda mumba munomu amenochaidawo kutorowo kunhi kwake kunogara maturusi ake mafuta ake ekuzora nemaramba ake oti azvemukomba make saka anoti iye ndakanzwa kuti akanzwa kuti saka ndopakati asi munhu maichanyoka ndeuyu mukomana uyu saka ndopaakatocha netochi yake kumbedha kwake uko ndopaakanoona kuine munhu ari pasi kana kuti akadonha pamubhedha kana kuti anonzi akanga arariswa pamubhedha here kubva semunhu akanga akadhakwa anonzi akanga akadhakwa ina hana kumuona handidi kunyipa hana kumuona akadonhera ukuseri uku kwemadziro kwemubhedha uku saka anonzi akanga akarara akaita manhende pai mudenga mazindo saka zvaakanga akarara akaita manhende mudenga uyu mwana wangu uyu ndokuzoti ko iye munhu anoisa munhu mumba mangu zvandisingazive ndianiko pamwe dzimwe dzenguva mushandisira mbavha munomu ndikabirwa mumba mangu ndiani aita simba rekuvhura dhoo pamba pangu pandinorara ini ndopakazodaira muzukuru wekwanyakudya anonzi Brian akati sekuru ndisu ndini ndavhura dhoo kuti tisechi munhu uyu mumba umu nekuti kufamba chaiko haasi kutokwanisa kana chekuita haana
saka ari kutokumbirirwa kuti abatsirike awane pekuti vawane kuti munhu adi azorora. Zvese izvo zvavakaita izvo zvakaitwa ina mai panopamba ndiri usiku handina zvandiri kutombozivawo, ndokuzongonzwawo mahunhu saizvozvo, ndokuzobvawo panapa mapurisa manje mapurisa asati auya, ndokuzoti tasvikawo Drewmas kwanyakudyawo, tasvika apa vakagarawo madzimai eGokwe ipapo nevarume vakagarawo, vamwe vatokupi kumvura kudhara. Ndopatakatsanangura ndopatakati kona zvatiri kundwa kanhasi kana navakomana zvikanzi amai ndizvozvo, tikati inga zvakaoma, koma tomuona, zvikanzi tatomuona kumvura ndokwaari. Ndikati zvinondoenda ndoenda nani, kunobvumirwa here kuti tiende? Taakutyoka mapurisa. Zvikanzi kune vamwe vanotoko, endai. Pandakaendawo inini nemukadzi nyina wangu uyu tangogunda musairo nevamwe tiri kuenda kumvura kuti tinoona pane munhu. Tasvikawo ipapo takamungosvikomirawo mupurisa asati adi asvika munhu achiri mumvura uyu. Tanhingirira manje tamira ndobva zvangonzi regerai kusvika kudhuze nekuti mapurisa achauya, munozotsika tsoka pakazochaya kuonekwa kunzi pakamira sei. Zvechokwadi takateerera uzvo vatangobzokawo, hatina kunyatsosvikawo, asi takamirawo kudai sepanapa urwo rukova pane vana vangu vakagara apa, rukova takamirawo panapa takatarisawo, takaonawo zvechokwadi munhu yaari mumvura ari kubhamba so nemvura nekuti paiyerera. Mvura iyi yakawanda. Maonero andakaita inini mvura iyi yakawanda nekuti vakazopinda pamvura apa vachida kuti vaone mupurisa akanga auya manje, pakazopindwa mumvura. Mvura iyi yakasvika vanhu mumabvumo zvokuti kungofungidzirawo kwangu, asi zvokusvika mumabvimvura hazvisi zvekufungidzira, ndezvechokwadi. Asi kuti munhu uyu azobatikana manje kuti aramba ari pachinzvimbo ichocho chaidai mvura ichi, kureva kuti akabatwa nemidzi yemumvura iyi, yemiti iri mumvura, nekuti rukova rwacho ndirwo rwune miti. Saka ndofunga ipapo pane mvura pacho nipapo munhu kuti azonyatsomira nzvimbo iyoyo kuda kwemidzi yemiti, pamwe ndo paakasvikwa ipapo kuti azomira panzvimbo iyoyo. Saka inini ndingati inini ndiwo manzwiro angu kana kuti maonero angu andakazviita, asi inini kupupura chokwadi pamberi paMwari. Inini handina ruzivo rwekuti munhu uyu mumba mangu inini akapinzwa sei, zvakatondikatyamadzawo. Kana kunyangwe tikanzi mwirama inini naamai guru nabamukuru panoitwa murawo wekunzi amai nini toda kumbopinzawo mwana uyu mumba. Zvichida pamwe manga makagadzirawo musha wenyu munhu abva angosvikoita zvaanoda. Kugadzirei? Vamwe vanoti akakuitira mbavha dzinouya. Aiwa, isu pano tiri vanhu vaMwari, hatina kana mushonga kana erogoronga akasvika akahakana nazvo. Izvozvo zvikutotaurwawo zvekunzi ane tsiyo taakutopa Vegokwe mhosva kuti vakatadza kuziva kuchengetedza mumwe wavo, nekuti isisu kuti munhu azopupurukawo kufamba hatina zvatakaziva izvo, kuti azoonoka nzira kuti afambe. Ndofunga pakanga akutonzwa maungira engoma kurira kupi uku, saka pamwe akatengawo tiregerai nditeedzawo kurikurira ngoma kana akanga apembenukawo zvake semunhu ainzi vakafamba vakadhakwa. Su ndo zvatakanzwa, vamwe vavo Vegokwe ndo vaitawo. Saka zvese zvekutorerwa mapatricruise avo zvechokwadi mwana wangu uyu akataura akati maisa munhu wenyu mumba mangu pamwe dzimwe panopamba pangu panapa panogona kusvika vamwe vanhu.
munhu wenyu anogona kutorerwa chi zvinhu zvake. Saka ibvai machesa chi munhu wenyu. Saka zvechokwadi panonzi pane madzimai egokwe wayo vakanga varipo. Hanzi akanga ane kamotikari kesirivha, hanzi akanga ane murume wake. Saka vakapinda mumamanzi akabva vamuchesa ndobva vamutorera zvinhu zvake zvese zvaakanga ainazvo, asi bhegi anonzi rakanga rakasara riri mubhazi. Ndoitwa Simba Nyakudya. Vanyakudya ndi baba vangu. Baba vangu vaka murondo ndeyekuti vakabva kugokwe vashoya vachida kuona mwana nina wangu angabva kuAustralia alani. Saka ndinonzwa kunzi pawakaburuka vakatenga mabhanana nekudai zvadaro ndopanonzi vakabva vangodona. Mhuri yeZimbabwe zvakaoma, asi zvisinei tinongochema tiine tariro kuti nerimwe remazuva vanokwanisa kuzvigadzirisawo. Munhu asvika parufu achichema hama yake yaaisenza nayo, osvika iye wacho auya kuzochema hama odzokera rava bhokisi. Zvinorwadza zvikuru, asika kuri kunzi munhu wacho anga akadhakwa. Munofila seri hama yenyu anga akadhakwa. Nyonyora kudii? Mama mutengera doro rachona. Echamuda ite chocho. Munhu afira kuno kwandiri muda information. Akadhakwa faili sister stafira. Mama mutengera doro akafasiyana inayo. Mama mutengera doro siyana inayo. Mwana wame mutengera. Mukwadzwane apa hama yenyu mukwadzwane information. Handi muda information. Shika manzi munhu akafira kurani. Asvika ndika here kuti pa mire mutaura nesu hama dzemunhu dzitashika. But mimi munhu ane vana, remember munhu ane vana vanataona mavideo ava kurata satava kufiringidza vana. Vana munhu yanta sei? Fara zomutamisha zvobasa. Mashika vokwenza njani isishava zomuti imi mamushipara kuteerera handiti social media vazveshuwo vanhu vakavuti akasvika akapinda mumba umo akarara. Ava muridzi wemba akanga asipa, asi muridzi wemba paakauya akasikuona mumba mune munhu. Muzukuru wedu isusu ndiye akasikobatsira munhu nekuti anga akadhakwa, ndobva amisa mumba. Muridzi wemba paakauya haana kusikoopokana nazvo, akangogamuchira kuti munhu adhakwa auya kunhamo kwati kumusha kuno, bva vangomusiyiwo arimo, bva vaenda kunhamo. Vaenda kunhamo isi takatarisa kuti munhu wawakana wapera achauyawo kune vamwe kwatakanga tiri, asi munhu haana kuuya. Chakatishamisa isusu chiri kutinetsa ndechekuti vanhu ava pawakasiya mumwe wavo kuti aite follow-up kuti kuseni kuno haasati auya kwaari kupa havana kuita follow-up. Vakangoramba vari kunhamo kusvika kuma2 munhu atovigwa. Vanhu vavo ndokuchiuya vakuchiuya kuno kwavakuti titi akuenda Gokwe. Vakusvika pano vakusvika vakutanga kuti koningi kumutsvaga, but havana kumuona kuti ari kupi. Vakati vatoenda, mwana wangu inini ndobva atosara akati imi maakuenda, muri kuenda kupi muchisiya munhu wenyu? Isati uzive fesi yake, akauya usiku, hatumuzivi. Maparticulars vakanga vatora ivo vakanga vakuasira futi pano kuti sarai nawo kana auya muzomba. Zvikanzi tinomupa tinomuziva here? Iye hatizive, isati umuzivi nekuti anga akadhakwa. Saka ivo pavakanga vakuenda ikoko zvikanzi hazviite kuti musiye munhu musiuziva kuti ari kupi. Motofanirwa kuenda maziva kuti munhu ari kupi kana kuti mamuwana. Ndopavakachidzoka ndokuchitanga kumutsvaga, ndopavakazomuona ako ari mumvura akafa. Ko munotiwo kudii nebongozozo ravatanga? Aiwa izvo hazvina kana kutombonaka nekuti hamuna mhosva yamaita, nekuti kuya kwamaita muda kunzwa kuti zvakafamba sei kuti munhu azonowira mumvura, uye anga akaita sei munhu wacho anga ari right here kana kuti airwara here. Saka imi mamuri right mamuchida kuziva kuti akadhakwa here kana kuti anga achirwara here. Isusu mazwiro edu nemanzwiro atakaitawo
anga akadhakwa zvekutadza kutofamba. Saka panoyambukwa rukova kumhiri kunhamo kwacho panoyambukwa rukova. Saka vanhu havana mayambukira vaita naye nekuti anga akadhakwa. Wakauya kunhamo sekuru wangu achinitora kubva kunhamo. Ndobva wanditi handi tinotora mota. Pane mota yada kuyambuka kuya kumhiri kunhamo kurukova. Saka ini ndaiziya roti. So zvakaitika ndizvoti patakasvika muridzi wemba akasvika ndobva asikokanukawo kutoshamisika kuti kuwaisa munhu mumba mangu ndisingazive ndiani. Then munhu adaro akadawirwa nasekuru wangu hanzvadzi yamai yangu akanzi no ndindaisa munhu pai mumba. Anzi ndindapinza munhu mumba ndobva anzwisisawo kuti asinzi uriwo waisa munhu muzukuru haisi problem. Then sitakangotorawo mota ndobva taendawo nemota kumhiri. Kuseni kwacho hatina kuzomboziva kuti zvemunhu zvakazofamba sei. Ndo information yandiri kungoziva about zvakaitika pamusoro pemunhu pakusiyiwa kwakaitwa mumba. Manzwiro atakaitawo isisu mashayikiro akaita muramu wangu iye. Tinongoziva kuti upenyu hwake kurarama kwake anga aine chirwere cheshuga. Asi anga ari mushanda anoshanda ari kugokwe. Haane makore akawanda. Ari nesi. Kugokwe. Anga ari nesi kana kuti doctor? Anga ari nesi. Kugokwe. Zvinosaka tingangoti Gokwe ndowanga wamusha wake zvokuti vanhu vaikoko vanga vakutongoti ihama yani. Kana nemawiro akaita vanhu veGokwe kuzomuchema kana isakatinakidza. Zvakatotifadzawo kuti chokwadi muramu wedu anga ari murapwa anga achirapa vanhu ateerwawo nebhazi rese kubva kuGokwe kuuya kuno. Isu kuno kana kumuimbira hatinesu akaimbirwa nevanhu veGokwe. Saka isu tototenda vanhu veGokwe mabatiro avakaita muramu wedu kuratidza rudo rwavaita nemuramu wedu vanhu veGokwe. Asiwo chandinongozivawo zvandotaurawo zveurwere kungozivawo kuti anonzi ave nechirwere cheshuga ndochaakanga ainacho. Saka kuti azoshayikira kunoku kwaHararoko anonzi akange auya achida kusvotambira mwana wake anonzi Arani hanzi aibva kuAustralia kana ndisingakanganise. Saka aida kuti atore mwana uyu aendewo naye ambonogarawo naye kupi kuGokwe mazuva mashoma. Saka Mwari akabva ngomushanyirawo nenzira isiriyo. Saka kana mwana iyeyi haana kumbomuna. Iye mwana iyeyi atoonawo chitunha chababa. Zvakaoma. Saka ndingati inini ndo mazivira andinoita. Saka anonzi akakwira motikari dzeusiku here dzinorara dzichifamba dzichiuya uku kwavanonoburukira kuHarare kwachoni. Kwanzi kuRotondo kwanzi kunonzi kwi ndoko akaburuka. Saka aburuka ipapo ndofunga haana kuzofamba nguva yakareba. Muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatakupai, chirongwa chinonzwisa tsitsi. Ndofunga Tadi naTalent Double T vazotadza kunge vachipetsa nhau iyi nekuti hama dzemufi dzabva dzasvika. Padzasvika isu tanga taudzwa nevanga vari panzvimbo kuti hama yavo yanga yakadhakwa. Naizvozvo ivo havana kuzvitambira, ndopavatanga kupopota vakati ndimi makamutengera doro racho here, uyezve hama yedu tiri kunzwa kuti haichisina mamwe mapatsi. Kana zvirizvo zvapo aiwa tine urombo, nekuti zvinogona kunge zvichiitika izvozvo kuti vamwe vanhu vanofarira kutora advantage of a situation wobva watorawo mukana iwayo kutora zvavanenge vachida pamushakabvu. Asi ripoti yatanga tanzwa so far ndeyekuti aiwa akaonekwa ari intact. Saka naizvozvo tichatera nhau iyi tigonzwa kuti yakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends.
Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.